Muri Zimbabwe makadi zvenyu kusangana kwamuri kuita neni pano paJCTV Africa. As I said last time nezuro kuti tichange tichisangana pano tichitaura about nyaya dzinenge dzichiitika nenyaya dzakaitika nenyaya dzatinokavha pano paJCTV Africa. Kana muchindinzwa toda kuti mudavire nekukanda words enyu mucomment section kuitira kuti tifambirane pamwe chete. Ino ichannel inofocusa nezvinhu zvinoitika kunzvimbo dzinenge dzekumaruwa, nekuti donzo redu rechannel yedu nderekuti tipe vanhu vekumaruwa yatingati voice kuti vakwanisewo kunzwikawo, nekuti ndo zvakakoshera kuti media inopa voice to the voiceless. Saka sezvamuri kuziva mazuva ano pane nyaya yatanga tichimbotaura yakaitika kuno kugokwe mazuva apfuurayo takaikavha. Mukaramba muchiteera mavhidhiyo edu munosangana nemaupdates atinenge tichipa. Tinokurudzirai kuti kana muchinge maona vhidhiyo yedu, mavhidhiyo edu tinoaisa maparts, part 1, part 2, part 3, part 4. Tiverai mavhidhiyo yaya kusvika papati yekupedzisira kuitira kuti musarasikirwe nezvatinenge taposta. Nhasi ndiri kumboita discussion sezvamuri kuona topic yedu yakati mwana akaita sei Mubako kuVenice live talk. Saka nhasi ndina muprofita vari pano vangodibata manherana vachida kunzwisisa kuti chii chakazoitika panyaya yemwana. Saka this discussion tiri kuda kunzwisisawo kuti zvii zvakaitika panyaya iyaya, because we didn't have a chance yekutaura kuti chii chaizvo chakaitika. Vamwe vanhu vakandifonera, vamwe vachiti zvamuri kuita zviri wrong, zvamuri kuita zviri right. Saka kana muripo munoitawo zvekuprofita, kana muripo munoitawo zvemudzimu, makasununguwo zvakare kunge muchipawo macontributions enyu, munosenda macontributions enyu pawhatsapp, iri voice note. Tichakutumirai whatsapp number, tichaisa whatsapp number pascreen kuitira kuti musafone panhamba idzodzo nokuti ndo dzatiri kushandisa kufona. Saka zvakakosha izvozvo kuti munge muchitibata mosenda mameseji enyu ipapo, hamukwanisi kufona panhamba idzodzo. Saka ada kuvachingamidza muchirongwa vanonzi Mai Kamutasa. Makadii zvenyu amai? Hello. Hello. Muri kundinzwa zvakanaka? Hello. Yes, muri kundinzwa zvakanaka? Ndiri kukuwaya serumbeta kuti kate pamukisi. All right. Vazhinji vangade kuziva kuti munoita zvekuprofita muri kupi uyezve makazvitanga rini? Ndiko zvino ndiri kukwekwe. All right. Kumbizo 18. All right. Taitarisa nyaya iyi yataita kuVenice. Munoionawo sei uyezve yakasvikawo kwamuri sei? And pamakaona mavhidhiyo ndezipi pfungwa dzakauya I think katingati mumind menyu, ndezvipi zvakauya panyaya yekuVenice? All right. Panhau yekuVenice pachikamu chandaona nhasi, handine mazuva ndaa ndichiona zvangu ndichingoita sendisinei nayo, ndichingoona hangu ndichingoita sendisinei nayo, ndichingoti aiwa vari kuita basa regai vaiti tione parinosvika. Saka pandazoona nhasi pane muprofita anga achiratidza kuti vainda manje kuchinotora mwana, kuchinzi mwana akunotsvakwa, asi kwakuita sekuti kwakubuda mashoko ekuti kwakunotogwa mapfupa emwana, asi kumwe kwose kwairatidza kuti mwana arimo Mubako, mupenyu. Asi pazoita sekuti kwakuita sekunotorwa mapfupa emwana, inyaya yekuti ndandisinganyatsooni zvimwe zvikamu nekuda kwenetwork. Alright. Saka pandaona chikamu chekuti muprofita nesvikiro vapinda, ameno papa nemupurisa futi. Asi pambotanga papinda svikiro rechikadzi rikaita seriri kumema. Chanyanya kundinetsa ndechekuti mwana uyu ainzi agere paagere, asi mapfupa aya aita sekuti rimwe rawanikwapo, rimwe rawanikwapo, rimwe rawanikwapo. Ndandisinganyatsoona kuti vari kuzviona mukati here kuti pfupa rimwe apo, rimwe pfupa apo, rimwe pfupa apo. Adenya handina kuriona. Ndobva zvandinetsa. Chimwe chandinetsazve ndechekuti Mubako umu inzvimbo yavaenda vakasvika vakauchirira vakaimba tisvikewo changamire, asi vapinda zvavo imwe nguva vanenge vatopinda nebhutsu maonero andazviita.
vapinda nebhutsu Mubako nzvimbo inoera ine chikaranga ine mhondoro, vaenda nemafoni. Ndokubva ndaona pane rimwe bhonzo richilaitwa richitogwa pikicha. Saka ini mukufamba kwandinoita nematara aya, handiite sekudaro. Tinotokoshesa chikaranga ichi kana takuita zvechikaranga panguva yatepera zvechikaranga. Vanhu vaidosiya bhutsu dzavo vasvika panzvimbo iyoyo, vanhu vodzima mafoni, pokumbigwa, paimbiwa gogogo ichangamire, svikiro kana kuti kumuprofita, kana kuti it's obvious muprofita wekuti ari muprofita antoine chikaranga chekwake. Kana asvika pari kuitwa zvechikaranga anofanira kunge akutoita zveipapo. Ini ndo mashandiro andinoita. Ndikasvika pari kuitwa zvechikaranga ndinodofamba nenzira iyoyo asi ndiri mupostori. Saka svikiro rasvika apa ratanga kuuchira rikakumbira richikumbira mhondoro dzenzvimbo ino kudii. Hapana chabuda pasvikiro apa. Ini ndanga ndichitarisira kana kuti ini mafambiro andinoita ndikasvika panzvimbo inoera iyi, kana ndagamuchirwa nemhondoro dzepo kuburikidza neuyera huri muropa rangu, ndinosvika ndoimba gogogo ichangamire. Kana ndaimba gogogo ichangamire, ndinofanira kutoratidza kuti ndadoshongwa. Kana pachii paonekwa mhondoro inyoka dziya dziri mukati hadzihakike paropa rangu, kana ndadzihaka inini ndotaura navanhu vakaungana, munhu wese achinzwa nokuona. Itai so zvamasvika panzvimbo ino. Hapadiwi dzimwe nguva, hapadiwi mafoni, hapadiwi kuti mupinde nemafoni, hapadiwi kuti mudai, hapadiwi kuti mudai. Muchiudzwa neveneve panzvimbo iyoyo kureva mhondoro dzeipapo. Ndinoona sekuti zviro zvinoita zvakanaka. Kana kuti imwe nguva ava vana baba vemwana ava vanhu vane rudzi rwavo. Ndakambotera pamwe pavaiti chikaranga chekwedu, mwana wedu ari pari safe. Murudzi rwavo it's obvious vachiziva kuti pana nhingi pane mudzimu ugere. Saka pana nhingi zvapane mudzimu ugere, vamwe vanhu vari kurarama nemidzimu iyi asi isina kubuda, asi uchingoi uripo, kana kuti wakangotengerwa machira asi uchingoi uripo. Ini ndinoshevedza mudzimu iyoyo yakafanana iyoyo. Ndaushedza, vauya ndaushedza mudzimu, wotaura, wovhura, wopa matare kumhuri yawo kuti kumwana zvakamira so itai so. Mudzimu wemumusha uyu. Ini ndio mafambiro andinoita. Ndanchitarisira kuti pamuprofita nepasvikiro imwe nguva zvavaenda vakanoti gogogoi ndo zvaifanirwa kuti vanhu vanopinda Mubako. Hapana chavagamuchira charatidza kuti vari kuita pamwe chete nenhingirikiri nevahera vepanzvimbo iyi. Uye basa iri vanhu vaMwari kana vazoda kuriita kumaprofita namasvikiro kuyera, vachisvika pane here vakambouya vakaratidza kuti vagamuchigwa nemhondo yepanzvimbo yepapo. Alright. Saka takazvitarisa imimi, munoti chii chakaitika? Imimi makazvitarisa, munoti pakakanganiswa maitiro here? Chii chakakanganisika? Pakuita chete zvinoitika pabasa rechiprofita kana pabasa reusvikiro kana un'anga. Umwe neumwe kuburikidza nemashandiro ake una maitiro ake anenge achitoudzwa kuti ita so. Saka zvikada muprofita waMwari nesvikiro vaitoudzwa kuti itai so. Ndoona pamwewo ndo maudzi gwavo, because mashandiro andinoita ini hasiwo mashandiro avanoita. Okay. Nyaya dzakadai so mambotaura muchiti izvo vanhu vekumhuri pamwe panogona kunge pane anosvikirwa mumhuri mavo anenge achifanira kunge mudzimu uchibuda, wotaura kuti zvakafamba sei. Imimi nyatsopatsanurai ipapo kuti dai kuri kunzi nhasi muri kusangana navo, ndeapi mashandiro amungaite navo kuti nyaya iyi ibude zvakanaka? Inini vemhuri iyi kana kuri kuti ndo zvavada idi kwazvo, vakauya kuno ndine vandinofamba navo vandinonamata navo sezuva ranhasi. Izvo tinoti china choga izuva rematare. Handiri pisi, handina kana sendi randinoda pabasa raMwari. Ndinoshandira Mwari. Uya nebute ravo bedzi kwakutosheedza mudzimu. Saka zvandiri kuita imwe nguva mukunge ndichishedza mudzimu, kana mhuri iyi ine chayakaresva, kana pane ngozi iri mumusha, chinogona kutanga kubuda ingozi. Kana ngozi yabuda,
ina handituke ngozi, ndinotaura nayo mutsitsi nemurudo, yotsanangura nawo. Ngozi inotsanangura imwe nguva ichitoita sechiporofita dzimwe nguva, yotsanangura nawo. Ivo vari apa vachibvunza, handizorambi ndichibvunza ndoga. Kana pasina ngozi, mudzimu unobuda. Kana kuti imwe nguva munhu anenge ane imwe mhepowo zvekungotiwo munhu kana ane zvakatakura panowanikwa nekuiswa zvimwe zvinhu. Asi kana pasina uri mudzimu bedzi, unongobuda wotsanangura. Ini ndangoshiedza bedzi semaitiro andinongoita, iye munhu anongoya nebute rake, indongoshedza ndodotaura nezvigere pamunhu, ndichibvunza zvandinobvunza kwakuteedzera nhau dzataurwa nemudzimu wevaridzi. Alright. Kana iri ngozi yekuti ingozi yakaparwa, kana kuti nevekwana bamukuru vakasairira kune imwe imba iyi, handiti ndinodotaura nayo ngozi iyoyo zvakanaka, ndoti aiwa imi chisudurukai mudzokere kumba iyoyi yamakaresvegwa imi. Izvozvo ndazviita muno munharaunda. Mune vanhu vandofamba navo zvoda vachipupurawo vega maitiro atinoita muno munharaunda. Ndaburitsa dzakwana 3 kuemburesi kwandakabva, ndakaburisa imwe chete ikaoneka ikainda isina kudoripwa asi handisi kuti ngozi hairipwi, inoripwa. Ina mheyo kuti ndozvofamba seiwo pandira, handizivi kuti chinoita kuti ndiyanane nengozi kana kuti ndigone kuzoita zvimwe zvinhu zvandisingafungiri kuti ndinogona zvofamba sei, asi ndinongoona sekuti kuyera apa, kuyera ndozvipupurira. Alright. Ipapo tapanzwa. Ndichitarisa nzvimbo iyi, takaenda kanenge takaenda katatu nzvimbo iyoyi. Takaenda kekutanga, tikaenda kechipiri, tikazoenda kechitatu. Pese paitika zvinhu zvakasiyana siyana, pakave nekupomerana pakati pana vati baba vemwana, pakare pachisanganiswa nyaya yekutiwo vana mbuya vanova ndo mwana akashayikwa ari mumaoko mavo, vanga vakupomerwa kunzi vanogona kunge vakaita dhiri, vakatengesa mwana vakapiwa mari or something like that. Ndo nyaya dzanga dzichibuda ipapo, vanhu vachipomerana mhosva, asi panga pasina evidence kana kuti yatingati umboo hunobatika. Paive nekupomerana, paive nekutukana, paive nekudini. Saka nyaya yakadai so kana ichinge yaitika, not pafamily, kana ichinge yaitika nyaya dzekushayikwa kwevana idzi dzinofana kufambiswa sei? Ndeapi matanho anofana kutanga kutorwa nemhuri kana kuri kuti vaisangana nechiitiko chakadai so, oro vakatosangana nacho, ndeapi matanho amunoti imimi vanofana kutora vasati vakudeedzai kana kuti vasati vatifonerana nemi? Nyaya dzakadai kana dzaitika dzine maonero andinozviita dzichida kuti vabereki vemwana nambuya vakanga vachichengeta mwana vafambe vari pamwe chete, vachinzwa zviri kutaurwa pavaenda. Hazvichadi kuti umwe afambe nokuku umwe afambe nekuku. Uye ine hangu chandinofarira pabasa raMwari, handifariri kuve muprofita uya anonunga nariti zviya zvokuti ndinokwera ndichiti ava ndivo vadai, ava ndivo vadai. Aiwa, ini papo ndinongoda kushanda basa semadzidzisirwa ndenjiitwa panguva iyoyo, asi handifariri chiprofita chekuti nditi mbuya vemwana ndivo vanoziva, baba vemwana ndivo vanoziva, mai chakadaro ndivo vanoziva. Chinhu chandinoshuvira pazvinhu zvakadai kana zvaitika izambuko bedzi, kungoti pakundwe vanhu vayambuke mutsitsi nemurudo nemurunyararo bedzi. Alright. Asi vanhu vachifamba pamwe chete. From zvandinoziva ini so far, ndingangoti from vanhu vandataura navo vekumhuri, ndakagumisira kutaura nababa vemwana vana baba mukuru, mukoma wa senior. Vakatiti mwana havasati vamwana asi vane tasiro yekuti vanomwana. Kuriko kunzi muri kutaura navo nhasi, vakateerera vhidhiyo inoyi, ndeapi mashoko amunovaudza ende ndeapi mabatsiro amunoda kuti vaitwe padare ravo here? Ini ndinoda kuti vatange ivo vauya kana kuti ndekuno kukwekwe, nditange kushevedza mudzimu wemumusha mavo. Kana mumusha mavo mune mudzimu unotaura wokuti vanombogara mumba voushevedza, iwoyo ndo wandinoda kutanga kutaura nawo, mudzimu wemumusha mavo first. Ndiwo wotsanangura zvaunotsanangura.
imwe nguva wodoti endai panzvimbo iyoyo monokumbira panzvimbo iyoyo. Vahera vepanzvimbo iyoyo vanofanira kubuda pamunhu ari kuita basa votaura zvavanotaura zvichingotevedzegwa bedzi. Ndinoona sekuti imwe nguva nyaya inamo. Alright. Vazhinji chinhu handingati chakandirwadzawo semutori wenhau anenge achiteera nyaya idzi ndechekuti takaenda first time, ndingati takaenda first time kunoona takatomborasika first time kuenda kugomo kwaya tikarasika tikazoenda futi second time. Saka ndingati pandakaenda kuvenice ndakaenda 4 times, ndakaenda I think more than 6 times. But ndoda kuti ndingotsanangura kuti tabuda taenda tapiwa tatanga kuudzwa kunzi mwana ari pakati moenda mune hope. Handitika modzoka mugomo muya musina chamakabata chinobatika. Ndo patinenge tine fiye yekuti imimi nyaya iyi makaitarisa imimi maybe pamamuchitoenjerawo henyu munoiona ichikwanisa kubudika here, zvekuti vabereki vanobuda musituation kana vanobva vangava padare renyu kana kuti vane chinobatika chekuti vanoziva kuti iye zvino izvi takuenda kunosangana nemwana kana kuti mwana wedu ari pakati zvitori nechokwadi. Ndo chinhu chandinoda kubvunza kuti mune shuwa here kuti nyaya iyi inokwanisa kubudika pagowanikwa result inoita kuti vanhu vazobva vanechiti tine nyaya yekuti mwana wedu ari pakati or ari pakati. Alright. Ini iye zvino handigoni kuvimbisa asi pamafambiro andinoita zvinozviita zvoga. Zvinhu zvinozviita zvoga kuti sekuti izvozvi tikashevedza mudzimu wavo ngauvatungamirirewo mhani vanavo. Mudzimu wavo ukashedzewa ukataura, imwe nguva unogona kutotaura kuti iwoyi mutumbi ndiwo ngauende panzvimbo iyi. Handiti zvataurwa saizvozvo ponokumbirwa vahera vepanzvimbo iyi, nekuti munoziva mwana vanhu vanogona kutomusiya aripo nekuda kwekuti masvikiro anenge aita vanhu panzvimbo inoera anenge asina kugamuchirana nevenzvimbo iyi, nekuti chokwadi vanhu chikaranga ichi vakasanyatsochidhipisa zvakanaka icho chiriko hatigoni kuyambuka zvakanaka. Inini zvinozviita zvoga ndiri pabasa handidi kuti ndivimbise kuti ini pamaprofita ose kana pamasvikiro ose ndini ndichauya ndichinyurura mwana. Handidi kuzvitunhaidza, handidi kuzvipupurira, zvichazviita zvoga nekuti pabasa iri pandinoriita zvinozviita zvoga. Alright. Tinotenda. Varipo here vamunoti kana kuti vamakambobatsira mataura muchiti kuna vanhu vamakabatsira vekukwekwe, mukatitsanangure kuti matini vekubf handiti handiri mukwekwe. Alright. Ndati makavabatsira sei, uyezve varipo here vanhu vekuti nhasi tikavafonera kuti vakabatsirwa vanokwanisa kupupura kuti mabasa aya makaita ende akasvika pakutonosvika kwatinoti kupenderwa. Varipo asi iye zvino apa ndiri kumba kwangu asi varipo uye ndine nzvimbo yandakamboenda yekumaini kwevamwe baba kwainzi hakuendeka hakushandike, vakafamba vakaenda kumatonjeni vakaendepi. Ndiri munyuwani munzvimbo yekwekwe ndichibva kuembrace ndokubva tangoti tiri pagomo patainamara ndisati ndadonyenya kuzivikanwa nevanhu vemuno mukwekwe, ndokubva pangobuda zvakabuda pandiri. Handiti pabuda zvakabuda pandiri ndobva zvataura kuti imboenda nemutumbi uyu. Ndokubva chokwadi baba vaya varonga ndobva vaudzwa kuti kana maenda kunzvimbo iyoyo kunokumbirira izoendai musina zvinhu zvine munyu, muchasenga mupunga wamuchanodya bedzi usina supu uchingove mupunga bedzi. Chokwadi taenda ikoko sekutaura kwandambokuitirai kuti zvinhu zvacho zvinongozviita zvoga. Takasvika ipapo, tichingosvika pavanoti apa ndo panotangira munda wedu, vanhu vachitanga kureurura. Vanhu vapedza kureurura
tapinda mumota takuda kuenda mberi kwatiri kuenda, ndakangowa ndapfekwawo inoratidza kuti ichembere. Ndobva ndatanga kuimba nzimbo dzechikaranga, asi mapostori. Ndobva ndatanga kuimba imwe nzimbo yechikaranga yandisingazivi, ndikaita semunhu akutoridza zvinoridzwa zviya. Vanhu vaya ndobva vangotanga kudavira, ndobva ndatoratidza kunge ndadove chembere. Ndokubva ndinoenda kungouzwa zvokuita, ndobva kusvika tasvika panzvimbo yavo pavaiti hehe hapavatiki, hapadini. Tasvika paya zvaingozviita zvoga, ndakuti ndipfeke gemenzi rangu rewaiti. Ndokubva iyeni wacho ndini ndakagwazve zvikaiko zvinetsereiko nekushonga nguo chena iyi. Pano pamauya itai chikaranga bedzi, takuonai munonamata muri vatete chaizvo. Ndobva ndaisa nguo yangu parutivi. Ndine nguo dzangu dzandotopfeka, ndinotoudzwa kuti iyi nguo yesango ndeiyi, nguo yechakadai ndeiyi, nguo yemudzimu pandosheedza ndeiyi. Saka zvinongozviita zvoga. Ndokubva vanhu vaive vakatarisa, baba ava vakahopupura nanhasi ndiri kutonamata navo. Ivavo ndinoda kuti dai zvaibvira mangwana pandinoenda kuchechi mugokurukura navo. Nevamwe mai vandakabatsiridza, handimbotauri ndakavabatsiridza nei, vachataura voga. Kwoita vamwe vane ngoziwo dzakabuda dzichienda dzichitooneka dzichienda zvokuenda, inyaya yekuti vamwe vanhu vanenge vave mudzimba dzavo zvavo. Asi ndoda kuti baba ava vekumaini namai ava vamwe mai vandakabatsiridza vanopinda Zion, asi pachechi pandinonamata vanouya nerutsigiro zvokutoita sekuti tonamata tose. Ndoda kuti imwe nguva ndaenda pachechi, ndaenda pavari, mukafona vanhu ivava mugotaura navo, vachitaura vega maonero. Ende basa iri maita zvakanaka. Zvinotoda muchivhunza ava vanhu vandakauya ndikasangana navo mukwekwe muno, muvokutsanangurirai maonero avanoita ndichibata mabatiro angu. Alright. Tinodzidzei panyaya idzi dzakadai so semhuri yeZimbabwe? Iyi nyaya inotidzidzisa kubatana kwevakanganisigwa kana kuti vasangana nedambudziko, kusamanyira kupumana. Inotidzidzisa kusafungirana nekukasika. Igotidzidzisa zvakare kuti ivo vabati vebasa pabasa iri havasakara mari. Kana uri muprofiti akatumwa naMwari, anoshandiswa nemweya mutsvene waMwari, rega kuda mari. Kana vari avavo vechishona masvikiro, imwe nguva chokwadi vanoda kusumudzwa nemari. Asi kumaprofiti kana kuti kuvaiti vebasa, maprofiti kana masvikiro, ndinovakurudzira nekuvasimbisira shoko rokuti iri basa kana toribata kuti tisanyara mangwana, rinongoda kuyera bedzi. Chingaa chiprofiti chaMwari chinoda kuyera, zvingava zvechikaranga izvozvizvi zvinoda kuyera. Nyadziso inogona kuita shoma pazvinhu izvozvo. Alright. Right. Muno nhamba dzenyu taisa pascreen. Imimi mati munowanikwa kukwekwe vanenge vachida kubatai ndeyapi atingati matambudziko amunobatsira vanhu amungakwanisi kudonongodza kuti ndinoita zvakati, uyezve vanhu vanenge vachida kubatsirwa. Takupai atingati free airtime kuti mutaure. Alright. Matambudziko andiri kunyanya kubatsira vanhu ndeyekuti imwe nguva munhu akauya achirwara, ndinoona anopora ini, anobva apora ini. Dzimwe nguva panouya ngirozi inohaka ugwere huri pamunhu. Handiti imwe nguva munhu otoenda atopora, kana kuti ndotoona kuti munhu apora. Apa pakurapa ndakaona paripo kunana amai vakazvitakura chero vari kuda kubva mimba, aiwa ndakaona kurapa ikoko kuripo. Koita nhau dzematare emudzimu nemashavi, aiwa ndakaona ipapo maiwe, ndo pakanyanyira nyaya yacho ipapo. Nenhau dzekuti imwe nguva kunokumbirirawo kuvanhu vane nzvimbo dzavo dzemamaini dzavanenge vachidapa hapashandiki, imwe nguva pane chiyeraera chiri kunetsa, ndinoona ndikaendapo zvinofamba zvinoendeka. Nhau yemudzimu namashavi, nhau yekumborapawo vanogwara, vamwe vanganenge vave vachigwara. Chirwere chandisina kuyera ndakarapa inhuta, iyo handina kuyera ndakairapa iyo. Asi vamwe vagwere vanouya, aiwa vanorapika. Zvimwe zvindine ndongonhonga kuti auya achichema nepawo dzimwe nguva, aiwa ndinobata-bata. Vauyawo vachitsvaka iyo pfuma, ndikachemawo shuwa, aiwa zvinoitaka kuvhurika-vhurika. Ndinongonhonga, asi kumatare aya akanyanya aya ezviyera-yera nemidzimu, aiwa izvo ndakaona kuti
tsvimbo yacho inenge iripo, kana kuti mbiya yacho, kana kuti chipo chacho chine chiripo. Alright, tomboti tichipedzisa kudai, taurai nemhuri yekwaMuguti vakashayiwa mwana, uyezve kana ndine muzukuru wangu akashayiwawo zvakare mwana. Taurai, tine hope yekuti tichavatumirawo vhidhiyo inoyi kuti vateerere zvamunokwanisa kuvabatsira nazvo kana makasununguka, oro kana ivo vakasununguka. Taurai navo vakatokuteererai zvino izvi. Alright. Ndidi muri kuti ndivatsanangurire? Chingotaurai navo muchivaudza zvamungade kuvaudza zvinezvi kuti pamusoro penyaya yavo, kana vane mibvunzo kana chichi, taurai navo, ingotaurai navo zvinezvi kuti whether munoda kuvabatsira sei. Taurai navo vakateerera. Ndinokukwazisai mhuri yekwaMuguti, avo vari kushayiwa mwana wavo. Ini ndinonzi Maika Mutasa, ndinogara kuKwekwe, ndinobatsirawo. Saka panhau yenyu ndichiona nhau ichiitiwa, chatanga kunouya mandiri kazhinji ndechekuti murudzi rwekwenyu imi, imwe nguva mune munhu wamunodudza kana wamunoona kana wamungaziva kana mwana kuti uyu ane mudzimu, ane chikaranga, kana kuti anotiwo mukufamba nemukubatsirwa, paanofamba paanobatsirwa anotaurirwa kuti imi mune chikaranga chiri pamuri. Asi dzimwe nguva chikaranga ichi chinenge chisina kuwana akashedza chikabuda kuti chinhu chataura. Umwe munhu anogona kurarama ane micheka nekuda kwokuti akaudzwa namaprofiti kuti mune mudzimu, tengai jira rereto, tengai jira dema, tengai jira rakadai. Ini pakubata basa iri handina jira dema, ndichibata basa iro remudzimu nemashavi. Handina jira dema, handina jira rereto, handina jira rehanga, asi nditoriwo nechikaranga chokwangu chinotobatawo nekundituma basa iri kuchitendero. Saka ini nhau hombe yangu ndeyekuti kuvanhu vekwaMuguti, shuviro yemwoyo wangu mukubatsirwa kwenyu, kana kuti mukange mauya kuti tibatsirane, ndinoda kutanga kushevedza mudzimu wekwenyu pamunhu anonzi uyu une chikaranga chokumba kwenyu. Tashevedza mudzimu wekwenyu. Mudzimu wekwenyu unofanira kutaura nhau iri kunetsa nhasi. Wakutsanangurirai mudzimu uyu, ngaukupai nzira kuti chiendai, kana kuti dzimwe nguva unogona kuti zvandinomboona, sumukai nemutumbi iwoyu wandishedza, muende nawo panzvimbo yamakaudzwa ine mwana. Ina handina kuita chiprofita chekuti mwana hasi pagomba iri kana kuti papika, handiiti chiprofita ichocho, handinongi nariti, asi ndinoshandiswa. Maenda panzvimbo iyoyo ponokumbigwa, pove nevanhu vakayera, pove nekungoeresa nzvimbo iyoyo. So mutungamiri, kana kuti ndini ndiri kutotungamira nhau panguva iyoyo, ndoimba gogogo ichangamire tisvikewo pamusha penyu. Maimbiri andinoita, kana ndaimba gogogo ichangamire tisvikei pamusha penyu. Imwe nguva zvinoitika kana ndasvika panzvimbo idzodzo dzinoera saizvozvo, ndinodopfekwa nevagari veipapo, vachengeti veipapo, ndoreva mhondoro kana zviyera zvenzvimbo iyoyo. Kana ndagarwa nezviyera zvenzvimbo iyoyo, handiti zvotsanangura, zvotaura nevanhu vanenge varipo kuti honai, itai so, mauya takuonai, nhasi mauya nenzira tsvene, mauya nenzira kwayo, mazodai. Pano hatidi izvi, izoitai so. Makuudzwa nevahera venzvimbo, vakugamuchirai. Kwete kamwe kamuonero kandaita kekuti nzvimbo dzakadaro nyange nanhasi tikange takuti tiri kuita zvechikaranga, vakarekare havazivi mafoni, hapaendwi nemafoni. Anofanirwa kutombodzimwa kueresa nzvimbo. Ivo vanodofara vene venzvimbo, handiti ndo vanofanira kugamuchira vanhu. Kana vagamuchira vanhu, vokupai gwara repanzira yavo, yepanzvimbo yavo, munhu ariye ahaka zvepanzvimbo ipapo. Saka ini chandinokurudzira kumurimi, kutanga ndataura nemudzimu wenyu, nekuti ndinorangarira kuti kumashure pandakamboona nyaya iyi,
paitaugwa kunzi kwai makamboti mwana akachengetedzwa nechikaranga chekwedu kureva kuti chikaranga munodi uchiziva munochida chiriko. Saka kana chiriko pane here zuva kana mazuva amakambowanikwa makaungana kuti mugeye mundiregerere ndo zvazvinotoita makamboungana here pane wamakarindira muchiti uyabudigwa nemudzimu womumusha kana zviripo izvozvo zvokuti munoziva kuti pane anobudirwa ko makadii kumboungana naye vanhu vaMwari makamboshedza makambobvunza mudzimu. Asi kana pasina muchiziva kuti mumusha medu mune mudzimu uyai ndishedze mudzimu. Ini ndiri mupostori anoita zvose, handishandisi mushonga, handishandisi gwenzi, zvinongozviita zvoga. Ndikasvika pane zvazviri kuda, ndikasvika pane zvechikanga zvinozviita zvoga, zvinongozviita zvoga. Ini ndoti pepesu zvokuti mukange muneni kana kuti mukazotaura nevandinobata navo vachakutsanangurirai maitiro andinoita. Kana ndiri pane zvemweya zvinongozviita futi zvoga. Saka muri yekwamugoti chandinoda kuti mutange maita kutanga manzwa kuvadzimu venyu. Vadzimu venyu vokupai nzira negwara, vokuudzai kuti imwe nguva fambai nesvikiyo iyi yaitaura kuti zvakati zvikati, fambai kana kuti nemutumbi uyu watishedza uyu. Handiti ndinoona sokuti zvikadaro nhau yedu inojeka. Ini ndatenda hangu. Alright, tinokutendai Maika Mutasa. Vanenge vachida kukubatai namba ndidzo dziri pascreen, munovabata vanoda kubata Maika Mutasa. Tangovapa mukana wekuti vatsanangure. Ndiri kutaura ndati tangovapa mukana wekuti vatsanangure zvavanosangana nazvo uyezve nemaonero avakaitawo maitiro akaita kanyaya iyi. Kana muri kutibata kekutanga muri Zimbabwe, nyaya yatiri kutaura pano ndenyaya yekwaMuguti yakaitika gore rakapera yatakakupai. Vazhinji vanogara vachiuya mucomment section vanenge vachifona vachiti zvakazofamba sei. Saka vamwewo vanenge vachitaura kuti no, pane zvamakakanganisa, ini ndogona zvakati. Saka tinenge tisingadi kumbunyikidza vanhu kana kutsikirira vanhu. Tingida kuti vanhu vanenge vane zvavanoziva zvinokwanisa kubatsira mhuri makasununguka kunge muchitaura nesu kuti tikwanise kubatsirana. Saka vanga vachitipawo zano nekuti shona inoti akubayira zani ndewako. Saka tinoti kune vanenge vachiziva kuti izvi zvinhu zvechikaranga zvinofambiswa sei. Ini ndiri mutori wenhau, basa rangu nderekutora nhau nekubatsira nekudzidzisa nyika uyezve nekuti nyaya dzinenge dzichiitika kumaruwa tinge tichidziva. Toda kutendai Maika Mutasa nekuuya pano pachirongwa nekutipawo divi renyu pamusoro pezvamunoziva panyaya iyi. Hope zvinokwanisa kubatsira mhuri vari kutsvaga, vamwewo kunogona kunge iri mhuri isiri kwaMuguti oro vakatoshayiwawo mwana vari kudawo kuti vazive. Izvozvi pane imwe vanhu vakashaya mwana kubhikita uku, vanogona kuwanawo batsiro kubva kwamuri. Saka kana varipo vari kuteerera vanenge vachidawo kubatsirwa, batai Maika Mutasa panhamba idzo dzandaka kuisa pascreen idzo, right, dzakanzi Maika Mutasa ndo dzamunovabata. Musazofone panhamba dzedu, fonai panhamba idzodzodzo kuti mukwanise kubatsirana navo. Tokutendai Maika Mutasa nokuuya kuchirongwa manherano. Aiwa, tinotenda. All right. Saka that was Maika Mutasa from Kwekwe vachitaura nesu pano pa-JCTV Africa. Toda kuatenda nekuuya pano. So people of Zimbabwe and everyone that is watching, this is the show. I'm seeing some of your comments asking what is happening chichiri kuitika. We're just having discussion in Maika Mutasa vanova munhu anoitawo zvemweya. Saka vanga vachida kuti vatauro input yavo. Isu hatidzvinyiri vanhu pano, tinoda kuti vanhu vataure zvavanenge vachifunga. I'm also wanting to read your comment. Robert, is it Rodzerai Liberty? Paya hatisi takavharwa here. Yeah, you know, we don't know. I don't know much about these things. Zvinhu zvinongoitika. Saka tinosangana nema issues dzakadaro. And kana tisina kuwana munhu anokwanisa kutiita kuvheta zvinhu zvinhu zvaitika, it's very difficult kuti tikwanise kuti takavharwa here kana kuti hatina. So ndo namba dzamunokwanisa kuvabata. But if you have the story, if you have got a contribution, please get in touch with us on the numbers dziri kubuda pascreen.
nhasi tatinoita sure kuti tichaita conversation nababa vemwana okushayika hatinazokwanisa kuvabata muzuva ranhasi tichaedza mangwana kuti tikwanise kuvabata so that we can have that discussion tomorrow on the matter, but you can also enjoy the video that I've uploaded earlier this evening when I was explaining what happened the other side of the story, so please be guided accordingly. But the story iripo ndeyekuti tichiri kufollowa nyaya iyaya, ticharamba tichikupai zvatinenge tawana kuitira kuti tikupei nyaya zvizere dzinenge dzichiitika. My hope and my desire is next week toda kuti tinge tiri kuVenice tichinoonana nehama dziri ikoko kuti vatipewo side. Now it's almost a year since nyaya yaitika. Any progress, zviri kufamba sei, vari kuda kubatsirwa here, pane rubatsiro ruri kuuya here, imi mhuri yeZimbabwe makakwanisa kuvabatsira sei, pane zvakaitika here, pane zvatingadzidze here. Those are the things vazhinji mune mibvunzo tingeda kuti tipindure. Vamwe vaiti Trishi ndione nyaya, vamwe vaiti mai Hadhi ndimune nyaya, vamwe vaiti mai Cherry ndimune nyaya, vamwe vaiti imi vanhu vekwaMuguti ndimi mune nyaya. Zvese izvo tichada kuti tibvunze 1 year on zvafamba sei, ndizvipi zvingatarisirwe nevanhu, inyaya yangorova here, ropa ratoenda here, ndizvipi zvakaitika. All those things maquestions aya tichange tichiabvunza next week. Saka if you want to be part of that, you want to partner with us in that journey, please get in touch with us on the numbers that are appearing on the screen so that we can cover that story fully to everyone that has been following this journey. That being said, I want to say thank you to our guest tonight, and also want to say thank you to every one of you who are tuning in on this live show. As I said last night that we're going to be having all these conversations. We're talking about rural issues and everything that is happening in the rural. If you want to be part of that, please send in your questions. And it's unfortunate that I was so busy today I couldn't get time to even post on the community tab about the topic of discussion today. But tomorrow I will keep you abreast early in the morning so that you know what we're going to be talking about on a particular day. To everyone that participated by commenting and by just watching, thank you, and hope to see you tomorrow on another day. And it's goodbye for now.